madala makudya makonzo angwa ndinoziva tigetse makonzo angu ndinodya haire gonze igonze igonze nanyatse tigetsa saka chicho chii pinga chire saka udakuita sena tigetse mazino chamuna asengetewo wateya mumbai ndeke chirume here kana ndeke chikadzi murume aya mamusukana masini here tigetse machende aya ruma ausona iyo bora wanire bora komakonza haisi makonzo haisi makonzo idzo ibewa idzo yakanimufananidziro mhene kumusora kuite dziro zvanzima aiwa unozati chimai idzimai muchakwedi hadzizipinga itodziti tsenzi vamukuru vakuzi itsenzi ine mvere dzakaitwa wotokadziona kaunoti dzinobaya pazvino dzakatoserera saka ichichi ipinga iyi haisi tsenzi but ukati tigonzo ngarambe kuti gonzo haisi gonzo iyonotisiai kuti gonzo rakakura kaigonzo sapasaidi wakambooneka mbamakonzinzi wamona gonzo rakuroda iyoyo wamona gonzo ariko magonzo hakuna zvakafanana kuti woka wona tuvanhu kadai kuti anomba kwenye una tuvanhu kadai hakuna isi kwedu hakunzi haisi gonzo ipinga ine gonzo igonzo hombe haisi gonzo hombe taati zigonzo hombe gonzo chichinogara mumba dati munhu akachembera anochinywa site kana munhu akada musopa asi munhu here iri haisi gonzo gonzo harigare hamuzivi kudya nyama jini magido uyakuno magido magido mira chichimobva ipapo ione gonzo rakwe magido chimodurura kutoti magonzo utopanzi ndara patiramboita something chimodurura kuti makonzo kuti vanhu vada kudya nzimbeva idzo makonzo uto tidurure pasi titatokudurura ozotinonga makonzo ona mumwe munhu achidya tunhu twakadai hakuna zvakadaro kutora makonzo aya makonzo aya ndo makonzo aya ine zibaba chibabababa sekuru apaka but apa pambeva vajena mandirasisa nguva isiriyo saka pachinodyiwa neindiripo kai mune musipo kodzi wana weichi icho chibabababa nemakonzo acho tobhatadya pana bata gonzo rako dzokera mashure kani ubate gonzo rako nyatsochibata nyatsochisa pachesi ndibate makonzo eni ndotouraya makonzo chibabababa ane wayo saka muda kutodya makonzo idzi mbevachigonzo imbewa yakapanduka watichi gonzo imbewa yakapanduka hanzi gonzo mbeva yakapanduka bonga chi bonga ikatsi yakapanduka banditi rekatsi ibonga katsi bonga katsi
Ayo kasi badibonga ka. Mbonga chi. Olati mbo egawa. Kune mbo kune gawa. Ayo. Kune mbeo kune gonzo. Bonga it's a cat. Ndoka mwani ndo makonzo. Nenge yapanduka. Apanduka kale. Banduka. Associate nembiza kana. Gawa mbo Yapanduka. Rachi wild cat. Ndoro nzibonga ilo. Ona somla. Rango nyola. Mbele. Iyo nzipinga. Apa uri kumama uri kupunza maningi. Maita bobo isi. Akawandi. Sharp.